Pamusoro imambo, pamusoro yedare. Tauya nenyaya iri paitem 14 case number 97 of 26 inhau yakapinda yakamhan'arwa naMary Tapfumanei achimhan'arira Knowledge Masina naJunior Masina. Mary akauya achimhan'ara kuti akadyirwa mbeu dzake nezvipfuyo kuvillage yekwaGutsa. Taka yakanzwikwa musi wa 6 June asi Mary akanga asipo. Tikanzi tigopiwa report kubva kuna Sabhuku Gutsa. Sabhuku Gutsa vakanyora tsamba yavo ikauya. Asi zvisineiwo Mary akabva azouyawo. Nhasi Mary ari pano. Tsamba iyi iri pano. Tsamba yasabhuku ikati kuna mambo Chinamhora, Kutanga ndinokukwazisai nomufaro. Tsamba yakasvika nenyaya yaMary Tapfumanei vachipomera Knowledge pamwe naJunior Masina nenyaya yekudyisirana nembudzi. Chekutanga, mambo wangu, mhuri yekwaMasina haina mbudzi zvachose uye zvakaitika gore, zvakaitika gore ripi? Mubvunzo, Ndinoona sekuti panyaya iyi murevi wenhema. Ini sabhuku wavo kutotanga kuinzwa. Ko akatadza nei kuzoudza ini sabhuku? Tomboti akadyirwa ungazoona ungazonomhan'ara here iwe wakatokohwa kare? Ndomagariro ake ekugara ari kumatare. Ishe Murape haachadi kunzwa nezvake. Zvimwe chete namambo vakanga varipo vakange vasisade nezvake. Pakuona kwangu ane dambudziko raanaro mupfungwa. Ndinopedzisira ndichiti mhuri yekwaMasina haina zvipfuyo. Pahukama hwavo, mwana waMary akaroora muzukuru wekwaMasina uye vavakidzani. Pakabva kusawirirana kwavo ndinoona sokuti kumhangarirana kwavakamboitirana Mary achiti mwana wake atorwe naKnowledge anova hanzvadzi yaJunior Masina. Panyaya iyi handina kuigarira dare nekuda kwekuti mwana waMary aive mwana wechikoro ndakavati vaende kumapurisa asi Mary akaenda kwaIshe Murape zvakare ishe vakati ngavaende kumapurisa. Kubva ipapo hapana chandakazoziva. Ndave kunzwa nyaya yave kutaurwa yave yembudzi. Ndouchapupu hwangu mambo panyaya yembudzi nekudaro handina zvizhinji panhau yembudzi. Ini sabhuku ndinoti vanhu ava ngavagarisane murunyararo nokuti kugara kunzwanana hama yako ndiye muvakidzani wako nokuti ramangwana harina anoziva. Ndatenda. Wenyu Sabhuku Gutsa, Mufakazi P Masona. Ndobva vaisa chidhinda neID number dzavo. Unoatacha someone patsamba iyoyo. Ndikufarira zvakadaro. Amai, ndimi makamhan'ara. Manzwa tsamba ichiverengwa? Ndazvinzwa. Makamhan'ara kuti mhuri yekwaMasina vakadyisa munda wenyu nembudzi. Ndinotenda. Titsanangurire tinzwe. Ndandine chishuwo chekutokuonai changamire saka ndaibvisa mari yangu mbichana mbichana nezviri kuita vana. Ichokwadi Knowledge akadanana nemwana wangu kwenguva yakareba. Adanana nemwana ndichimutsiura ndichimutsiura usadaro usadaro toenda kuvabereki vacho baba vacho ndatombofunga kuti vachange vari muno nokuti ndauya navo. Baba vani? VaKnowledge. Kwira navo ndafunga kuti. Ndombudzi dzakadya. Kudanana kwakaita naMary ndombudzi dzakadya mumunda menyu. Ndichasvika changamire. Ndaingoda kuti mundione ndikuudze izvi kunonetsa kwedu. Saka nyaya iri kwedu changamire akaita senge asiya mwana ini zvini nyakumhan'ara kuti ari kukanganisa mwana wechikoro. Ndobva aita senge asiyana nemwana wechikoro uya. Ndikati iwe Mwana wenyu ane makore mangani? Mwana wangu anga ane 17 pese apa tatichinetsana. Usadaro. Saka pari zvino ndobva mukomana uya aramba achidana nemwana. Saka shamwari dzake akanga ahekwa nehanzvadzi yake. Mukuru kuna Junior. Ndichienda kuna Junior ndichiti Junior hauna zviri kuita mwana. Junior aitonditaurira kuti nyangwe mukadii Knowledge akati Choice handimusiye. Ndikati mwana mudiki. Ndofunga takamboenda zveshuwa kupolice. Tabva kupolice kuya kuya police yakati ngaasungwe. Saka ivo pavakataura vakati hatisungwe tine hama dzemapurisa. Zveshuwo ndakaenda ne ndakaona hama dzavo two. Tagara tagara changa. Hama dzavo two dziri kupi? Pachinamhora? Ehe mumwe wacho anonzi Nyasha. Tagara tagara uya uya ndobva atanga ku tatoenda kwa kwachinambwa uko vataura kuti mwana mwana mudiki ndobva vatonyora tsamba vakati mwana mwana mudiki ndikati zveshuwa ndozvandiri kuda ini kuti mwana aende kuchikoro. Saka zvadaro zvapera vakatanga futi atanga kudanana nemwana uya atanga kudanana nemwana uya akutanga kufonera mwana uya chibva kuchechi eh, ndinoda kuti Choice ndinoda kuonana newe asi amai vako vakaipa nekuti vanondisungisa vanondiendesa kumatare o oh, zvakanaka saka zviri kuita vako Choice haana kuuya anga achitotya namambo Atoramba kuuya nekuti nyaya anga achitoiziva nekuti ndakarova mambo ndikarova. Dzingirai vana amai vacho vati chiregai kurova mwana kana apedza chikoro tichamutora zvedu. Ndikati aiwa inini ndandisiri kuziva. Joyce chii chenyu imimi? Mwana wangu ishe. Zvadaro saka mazoona ndasumuka changamire. Ndichakuratidzai mapepa ekuti vanzi dai waenda kumapurisa dai wakaenda kwese ndakaenda kwavaitoti ndiende ivo sabhuku. Saka tasvika pakudaro mukomana uyu akabva atora pasaidi pedu akabva anyenga musikana wepasaidi ndobva anodanana futi nemumwe saka ndopasumudza mhepo yedu ndati kuchivanhu kwedu hakuko nezvinotora mwana uchidzosa mwana kuseni unotora mwana weekend yese paanouya uchidzoka kuseni saka inini ndozvaitora weekend yese ndichoice hongu changamire Saka zvakazoitika. Saka Choice yakarahwa here? Ichokwadi nokuti takazomutarisa. Saka zvakazoitika kuti tisvike kumbudzi changamire. Vakati sei imimi madaro? Ndobva vati mwana aende kwasekuru vake naambuya. Vaenda kudaro ndobva vangoronga kuti hanzi isusu takunomutarisa kuti musikana here kunoku. Ndokutouya nemwana uya. Ini ndakatozoita kuteera vanhu ava vatoita sei vatouya nemwana uya. Zvavauya nemwana uya vakasikokoneswa nevanhu vese takaenda paclinic. Paclinic vakanzi ah zvamunoda kuita izvi ijeri. Ndigogo here vanoda kuti mwana atariswe. Ndikati aiwa ini handisirini. Ini ndatotorwawo mumunda mangu ndokutorwa kwandakaitwa mumunda. Ndokuenda paclinic ndobva tasvika masurgery zvikanzi nevanhu vakuru kana amai vambi zvikanzi ah Chiendei kuchimudhuri kana muchida izvi. Ndopatakazosvika pavakukohonedzwa nevanhu zvikanzi chidzokai dzokerai nagogo kumba. Mukadzokera nagogo kumba munovakumbira ruregerero. Ndopavakazotuma amai Green iye Junior nehanzvadzi yangu ndobva vauya ndiri mumunda zvikanzi ah ko imimi mati tokuitai sei ndikati ah imimi ndimi taurai nokuti chitarisai muone kwataenda uku ndimi madzorwa ndimaona kuti kuchivanhu kwedu hakuna zvekuti Imimi ndima muchisangana nemwana wangu, ndimi makutondimanikidza kuti handiti mutarisa kuti musikana here chirudzii. Ndokudzoka kwatakaita patakadzokera kunhwiri patakateera motikari iye Knowledge akasara akamira pamunda wangu paye. Tichidzoka changamire ndinoita zvemaoko zvekurima nemaoko. Munda wangu ndakasikuona wese mbeu dziya nekuti ndaitofushira nehuswa ndakasikuona munda uya wadyiwa. Ah right ndopandati Munda wese waita sei? Munda wese wadyiwa ne une mambaira. Ndinoita zviya zvekurima mambaira ndichitengesa ndichirima mambaira ndichitengesa. Saka ivo ndobva vazoti chii? Vazokonwa nevanhu kunzi ah maita zvisiri izvo maita zvisiri izvo ndokudzoka kwatakaita changamire. Ndovatadzokera kumba. Vega ndo vakatouya vachiti tatumwa nababa naamai. Kunzi tazonzwa mashoko ataurwa nevanhu kuti ah pachivanhu chedu Imimi hamusiri maifanirwa kuti mutitarise Choice asi amai Choice dai varivo vakukohonesai kuti toda kuona kuti. Imhosva ka iyoyo hamutenderwe kutarisa mwana. Nditi muri kuona changamire ndipapo saka ndaiti dai ndagona kutsvaga mari mbichana mbichana ndanoudza changamire kuti zvinoita here pachivanhu chedu kuti vekwaMasina vaindimanikidza vakandimanikidza vakatondibhadharira motikari Vakatombenge vanditiza ndakatozoibatira kuno tatoyambuka bridge ndatotakurwawo nemapurisa andakuziva kuti mapurisa vakatopopoterwa vane hanzvadzi yangu so ko mukuenda kupi nemwana zvikanzi tiri kuenda kunomutarisa kuti musikana nokuti amai vacho vatora nguva vachingoti akasvika 18 musi wa 11 asi ari kuenda kuchikoro saka chakazondisumudza kuti ndiuye kuno changamire mukomana uyu akaita senge asiyana nemusikana akutuma vanhu futi akutuma shamwari dzake enoita semuri kukupondwa anoti mwana handei kwakati saka kwedu vanoita zvezvigure vachiita zvezvigure zviya zviya vanotora mwana onzi atofonera neshamwari dzake dzokutoti tinofunga shamwari dzake dai ndakakurumbidza kuuya dzaitouya Ivo ivo vekwana Masina ehe iculture yavo homeno zvavanoita saka mwana uyu anoita kunzvenga vachifonerana voenda kuzvigure kuya aenda kuzvigure kuya kuya changamire mwana anouya late ndizive kuti pamwe ndei ndichitadza here ndobata mwana wangu uri kupi ndomurova kweiwe uri kuzviitirei zvonzi ava bamkuru vanonzi bamkurani bamkuru baba amani Hukama hwacho ishamwari. Ndikati unoziva here kuti shamwari iyi inogona kukukanganisa iwewe. Zvakanaka amai Tapfumanei. Tatenda shamwari. Imi murume wenyu ari kupi? Murume wangu inini ndakasiyana naye. Makasiyana naye. Munogara nevana vangani? Ini ndinogara naChoice nemumwe mukomana neshuga nekakomana kadiki. Choice ndiye mukuru? Ah, mukomana mukuru ndiye second born yangu. Mukomana mukuru ndiye second born, ko first ndiani? First ane kumba kwavo. Saka anoziva zvekudanana kwaChoice na na ndiye ndi Knowledge? Chokwadi. Ndiani? Ah, vakawanda ichi. Mumba menyu imimi? Wo mumba medu. Vese nekuti vakomana ava ndaitovadzivisa kuti mukarova Knowledge munosungwa. Saka ndokudaika kudare muye kana Choice na nemwana wenyu mukomana then nevekwaMasina vatouya kudare tokurukura nyaya yacho. Zvotenda. Nekuti ndiri kukurukura nemi pari zvino hapana ari kudaira. Hapana ari kudaira asi. Paenda Choice aripo. Knowledge wacho aripo Choice obva ataura achiti inini Knowledge mukomana wangu takadanana kubva musi wakati takarara tese pakati achitipa humbowo hwake. Saka pamusoro ndachida kupedzisa ndakuzoda kuuya kuno pakanzi na navasekiritari ko sei musina kuzouya shamwari dzajunior nekuti ituvana shamwari dzajunior ndo dzakazondishungurudza changamire nditori nemapepa acho ndakatozomhanya kumapurisa ndikutoshaya kuti sabhuku vari kuti eh, sei vasiri kuzviziva kungovengana se changamire ndoda kuti nekuti ini ndichitaura kuti zvamuri kuita mumusha kuchivanhu kwedu hakuna saka vepasaidi apa vakazondinyepera kuti ndaba huku ndaba huku ndaba huku ndaba huku ndobva ndamhanyira kwasabhuku sabhuku ati aa endai kumapurisa zveshuwa ndakaenda kumapurisa ndobva ati a amai endai kupisoda ndaenda kupisoda kuya kuya ndakabva ndanzi huyai huyai panapa vasikana ava namai vandiri kune vakandishungurudza huku yavo vakazoiwana changamire vaiwana kuuye kuya Kuti vachitaura mukati umu havana kutaura. Ndova nemumwe mwana ari kudanana nani? Ari kudanana naLoretti. Takangoti panapa nepapapa. Saka ndashungurudzwa mambo. Nditori nawo mapepa acho andakatozouya umu kuti nditadze kuuya muno. Pavakangoziva chete kuti ndoda kuuya kwamambo. Vaikushungurudzai chirudzii zvokukutadzisai kuuya kudare? Zvakazoitika mari ndinotsvaga nekurima. Mari iya ndakazoenda kufambisa ndobva ndakubhadhara mari dzekuti ndivagone kusheedzwa. Saka ndaifanirwa kuuya musi wa 23 ndobva ndakumbira secretary kuti aine zvadamari. Saka chiuya ka musi wa 4 July. Aiwa ndinouya. Chandachida kuti muzive kuti kumusha kwedu vana vari kubatwa uranda vanenge vachinwiswa tumbwa vasikana. Saka kana adhakwa changamire ndokungwarisa kwamuri kunzwa kuri kunzi chii? Nekuti chinenge chaitika ndinoda kuti ana mambo vazive. Saka ndopai pari kunzi nasambo akaipa. Uye musi wa 4 July. Ehe. NaChoice wacho nemwana wenyu mumwe anopa humbowo hwekuda hwerudo urwu. Inini ndofonera Knowledge naJunior kuti vauye kudare. Imimi vedare ndimi munofonera Knowledge naJunior kuti vauye kudare musi wa 4 July. Choice ndiri kumuda ipapo nemumwe witness wenyu imimi anotaura zverudo rwevaviri ava. Ko kwaakambotiza achienda paakambovharirwa kumba musikana anogara kwaMashonga ike. Eh, kana vachikwanisa kuuya ngavauye vati tipe rukuwo hwezvakamboitika zvacho. Zvakanaka, tinoonana musi wa 4 July.